Ndini wacho professor. Ndiri mune mushopu yamukoma wangu mukoma Ralph. Unongoita sekazvitaura nyaya dzako professor. Inini ndinoshandisa simba rava musiki. Mukazo kunonzi homberedzi. Homberedzi bvuta. Homberedzi tora. Ko vanhu vari kuti uri kurova dombo wani. Dombo wakasiya here? Dombo iri? Dombo rinosiyiwa ka. Iri rinoenda. Dombo risingasiye. Dombo rikukoshesa mukoma wangu. Sarere handisiye. Ndauri kuti dombo rireka. Harinyunguduke. Iwe upenyu yawe mukoma wangu. But wechi chakaita kuti uzorova dombo professor. Good. Magona mukoma wangu. Chinonzi kuda nguva refu. Watokonywa nesimba. Saka photosynthesis yauri kushandisa ndeipi? Photosynthesis yauri kutaura nezvo. Andowatova kushandisa inonzi photosynthesis. Synthesizing, voice synthesizing. Ndozvizvo. Kugadzisa voice rangu kana nchinenda kutaura musake mukarira ngamusarwirane muchiti voice raningi aiwa kuti icho professor kubvudzi rangu kuti unono uribata uri kuno munhu ari kuri wamuprofita handiko mukoma wangu uri papi chanyaya chokwadi chakafanira chipi kutaura zvinoitika realistic unongwazviona papi takubhohwai mutumbu ndirikushotai mamuda kudya unongwazviona sei uri nganga kuti wewe upenyu uri pfuma yangu saka yo dombo iririwo dombo ndakapfura nemo ndichida kukwazisa upenyu denda ranesa munyika wakasangana nematambudziko padomboyo padombo dambudziko wana ndakasangana naro dombo riri ranga rine kuuchirirwa ndikuombererwa batikati ndianana vaikuomberera yama dzako itamaiona vamwe vadiki vaitizirwa achanzi ndikutiziswa ndikudzungirirwa raiombererwa nehama dzedu tisingazvizive kuti iwo paunosangana nazvo nekuti mukoma wangu handimunoti imi chinofungaira chese chinoombererwa saka munenge makazviziva inini handiti ndakaziva kuti chii ataura kunopedza nyaya makaziva kuti kufungaizwa kuti kuombererwa ukabva nemukoma wangu ndokutaurirwa kwekureketerwa kwakafanana nemubhiya kwakafamba nemadhimoni akabva wenichi handive mudzimu wandi zviri kubva kumudzimu nechecho iwe zvako zviri kubva nekupi izvozvo kanti idombo inonzi the new transition handiti zviri kubva nepekuti I am the new one of my own I am unique of my own character saka iwe kuteerwa nemadhimoni kanzi uita sei saka welife yawairarama yedombo nelife yedombo ndepi life inoraramika zviri nani life inoraramika zviri nani life isangana ine substance inokuinfluenza yenormal thinking capacity muupenyu hwako asi dombo da urisiye dombo inini ndakati urisiye hana problem nare saka ndine dambudziko nayo mukoma wangu but ukaripuhwa koko zvaungoitiri unofanira kurohwa pamaspecial occasions maoccasions akaita sei kutaura ndikufadza handida kuti ndazvitsigirira vangobvunza kuti roroverwei ipapatanidza ndichiti ndikuzviona vemashavi vaiva ndii nachinge wopira nditi ese chinofungaira chinochisanganisa manditi ndobva ndavati imimi kana muchitimi chese chinofungaira muchisanganisa ima nditi iro dombo iri ichifungaira nditi imimi ndokomauchigachi masikireti enyu ese isusu vanewo mari yenyu mutuchirwa dombo rera nditi tazive kwese unganzi ndikutsomwa unongochitsomwa nichanhingi asi iwe semaonero anoitayo chinga chaitsoma vanhu padombo pai chinga chii semunhu wairurova iwe infect uchiri kurirwa nokuti vanhu ota ucharirova watinorwa chichitsoma vanhu chii wanga uri unganidzwa wanga urimo wekutukirira handiti sekuti ukachirova chidestere usadye handiti kutaura kunofisa kunoti kusungaura handiti takanzwa maita kuti anzi eprofesa akupenga chii chaita kuti vanhu vati waakupenga coming up across a very unique idea which is genuine without anyone ever thinking that there is going to be a possibility of a person who is going to start speaking neupenyu yese vachiunzwa kuza kufungwa iyo mukoma wangu imimi noti we understand handiti yes kuti vamwe vati we overstand handiti ini ndakati no I have my own unique way I blastly stand but asi ringadambudziko riri kuita kuti vana vatange kuita zvekushandisa mitoriro dambudziko rikati dambudziko iro riri kukonzerwa nei dambudziko iroro ndakaona nini inonzi social distancing itself ndikureva kuti munhu kuti azorwa kuti vana aya vari vedombo chiri kumboita kuti vari vedombo chii mukoma wangu chandakaona inini
dambudziko rerudo. Aiona vanenge vaitsvage mudombo chichikuita kuti vanhu vazofunga urwa shandisa kubata mukomo chinobva pamba mwana achibuda pamba handiti achinda kwaari kuita kumutamba handiti mwana chaanodzidziswa chanobata achibva mumba handiti mwana akabva mumba achitanga kudzingirirwa ari rashidi ari haredi achishaya inonzi interest yekuti friendship yake nababa vake nemubereki wake iri kudeteriorata handiti akanoita munyamuka anogara nasawira wake obva tanga kumupomboza iye achimupomboza kudari ari mubate wechinhu ichocho vanofambidzana asaka mwana iyeye akaiswa pedyo nemabereki wake nokuti ameoti nai mwanangu fodya rokurova ikai asikavhunduke soka mwana anokuudza inyaya yekuti vabereki vari kuisa vana vavo kure vobuda voenda kumabhesi vari mabhizi mukutsvaga mari mazuva ano havasi kutarisa kuti mwana wangu ngaapfeke ngaazore vari kuti unogarwa pasi nai mwanangu asiperawo sei ukufara here kumusoro kwenyukuri sei hari ukabheki yakanokabei kutombochi nemwana nguna anokuisa pedyo saka chii chingaitike kuti titi vanhu varegedze kurwara kuvana vedu zvakasimba vana vedu havambotishaya ndopaipa ndakatora ndikati tsamba yerudo inotangira mumba kuti ndina mai ndini baba ndotindoka ndocheuka ndona vana vangu handiti ndona imbwa yangu ndona musha wangu ndobva ndafara joshua ndakakomberedzwa nerudo handiti saka vamwe vana vese vapinda mudombo avo kuti tingaitei kuti hurumende ingavabetsere sei kuti dombo riregedzwe chandakaona mukoma wangu inira ndakaita rombo rakanaka kuti ndina mukoma vane rudo asi wese maonero ako semunhu ari kusangana nematambudziko maonero ako chii chingaite kuti hurumende kana mapurisa akwanise amise dombo maonero tikumbira advice kwauri noti ndo uri mazviri kutaura chokwadi crystal meth inogadzirwa nemaingredients maingredients iwayo mukoma wangu hazvichamisi ukaenda pafactory inonzi varichem piper handiti kuti unonzi pakatengwa ahuge volume of battery acid handiti let's take munhu wetu nomubvunza tiri kuida yei handi kuzvona because pese panotengwa chemical pane receipt pese panotengwa pane invoice handiti hazvingamake sense kuti hanzi nini ndotenga chemical rakawanda handiti chemical iroro tinobvisera mudombo but harisi kuripotwa kuma-relevant authorities saka uroro vanhu vese vari kubudisa zvinhu zvinonogadzira mutoriro vanoda kusungwa door by door kuma-chemical producers nekuti mutoriro mukomongo yavaka hausi kubva kunze kwenyika yavo urikugadzirwa muno door to door kuma-lab handiti mukomongo zvinzi Bunsen Benedict zvinzi gita zvinzi gas station ndo mulab zvezvia zotengwa neinonzi pharmacy license kanzi laboratory license handiti so ukazvina munhu akutenga maequipment iwayo handiti acharisa pasi achatora unobuda paskirini pasina relevant authority inomutera naishamwari kuzvowatenga izvizvi ukanotibikira bhombu handi kuzvona saka vati dombo munomuzvake munomu uneshuwa kuti iri kutogadzirwa munomu mukoma wangu nditarisei nikuziva kwamunita nekuziva kwandakaita nyini inini kuti ndizoziva kuti maresipi edombo iyi anditenga vacha pabvunzo nepayoutube newani izve bazoti ukapuwa imagrida inonhu warigadzira idombo mukoma wangu download a guide to guide tip follow up utiiona iripo because vanhu vaya zvavanotauraka vanombotanga vachaitengesana resipi yayo aizozvayapa jekerere noti apa isho anditi saka mukuna vanhu vazhinji kumongoda kuzvona vamwe vanota mapofu saka iwe uda kuitirwei kuti usadzokere mudombo usaite zvedombo inini chaungatoti ai ndikaitirwa chakati kana kuti purezidendi vakandiitira chakati kana handi kune mbinga dzimwe dziri kwana scoti kumba kwaita nachivhayo unganani vane mari vaona nastra masiwa chaungade kukumbira kuti nini ndikaitirwa zvinhu zvakati handidzokere mukushandisa crestomet chii ndikachanoda kuitirwa inini life yauri kuda kuitirwa inini chiripo kutanga chichanda kuitirawo ndoda kuti inini ndikaniswa mukana wekuti kutaura kwandiri kuita uku nedzidzo ndikaunganidza nditi iumbirizwe kuita chinyorwa kuti chinoshambadzwa muzvikoro uye ndichizvipa nguva yangu inini kupinda muzvikoro nevana ndakwanisa kuona nondifambisa nekundichisapo ndichipupura ndichivadzidzisa handiti ndichivaudzawo mutoo nemudziyo dzakasiyana dzinokwanisa kupedza handiti inini chandove chavanga nditire inini ndikaongorora dzidzo yangu ndinayo handiti saka uchikutasaura kuti dombo ndo rakakuafekta palife yako ichokwadi handimbochinzvenge saka iwe saka the main thing rekuda kutsvagirwa zvekuita then haudzokere mudombo
ukatsvakira zvekuita uzodzokere mudombo asi dombo iri pawakatanga kurova rakakubatanidza nehama dzako ikandi rakakuisa kure nehama dzako hama dzako dzakasibira pedyo dzakaenda dzese nekuti ndakadzitobvera kure ndanisabatike foni yacho ndanisadayire mufanzi ndanisabude decision yawakaita yaive right here kandi wakatoita wrong decision nekuda kwemutoriro yanga iri wrong decision but yanga iri influence of drugs mutoriro but mutoriro ndikada kuti ndiublame mukomaura ndinoita kuti ndichitinyepe yanga iri influence yakakonzerwa nekuti vanhu vakanotisa behavior yangu inini akashaya manerudo munhu sakangokonzera kuti kudzingirira kuteerwa handiti asi vanditaura navo ndagara navo ka vaitoti vakandiona handiti pashamwari dzakwe dzawaitamba nadzo dzedombo pana tikati pana akaimprova here life yake kandi vakadzikira pasi hapana nebetter life kuti pakatanga kurwa dombo akaita better life vese vakurata vanhu vese because chikonzero chavasanga kurira dombo ka vakabva vatanga kuti ageti busy nenguva dzemanheru busy nenguva dzemanheru ndibva vatanga kuassociata nemademons anoshandisa mutoriro kunouraya kunoba saura kuti mutoriro unokwanisa kutoti munhu auraye munhu kana achirwa mutoriro of course utozviita because addiction yako kana iri haine pamudya inyaya yekuti pfungwa dzakwe kandi mutoriro wacho unotokutuma kunoba kana unoponda inyaya mutoriro unoita 8 yes unenge uri pa30 but ungakwanisa kutiexplaina kuti mutoriro unodhaka sei how do you feel anomwadora akamwadora anodzedzereka anomwa ngoma anostika ukarwa mutoriro ka unoita sei unoita catapult your mind unonzi chi catapult your mind to an extreme nekuti unonzi iwewe uri motikana nditi unogumira chi 1.8 anditi yes unongogara uri 1.8 unotokuloka kutopfuurira speed yeka unotonga kuti kana ku 240 saka iwe mutoriro wawairwa pazuva wanga wakawanda sei ini zvangu ndandisiriwe pazuva ndaivoendeka kuti nhasi ndimudambe 2 days bo zvaita ininga ndaiti ndikauputa midi ndaiputa ndine intention yekuda kuziva ndaizoonesa ndawaridza mabhuku ndamboza foni ndikesa ndinoda kuisecha pazvinhu zvave nazvo uchiri nazvo here kandi zvakaparira zvise nemutoriro zvinhu zvakaparira nemutoriro kune kuti kutengesa kutorovera pasi kutopwanya chaiko kuti ngati pashamwari dzako hapana karasikirwa neupenyu here nekuda kwemutoriro aripo muti uri 100% kuti mutoriro ndowakamuraiza tingati chichi akaafektwa sei anobvi aita kunoshuta angoupinda pabhesi pake aingopusa naye ndakanga nditeme ndakambenda kubasa aiti makuseni masikati manheru the eve yake kunofa yacho achinzi ari kufa kuswera mangwana ndini akati wanifamba pangu inini ndibva atotanga kutaura neni ndibva andituma kunoita akamka basa ndini akandituma ndaka basa akasara chirwa mutoriro akagara mumba mangu handini saka pandakadzoka manje ndakazonanzi hanzi anga abvise hembe dzake kusvika kumahanda achikorobha mumba mangu inini neandawe yake neshuti remukati unomubvunza kanzi ndozvandikuita apa wanda kusenga kitchen rangu kopani zvatakambonzwa hanziwe masikati wangu wakabadza light masikati uchitemha muriwo wakachena hanzi uri mugadheni ndakabagisa light but hanzi anga ari masikati kutemha muriwo mugadheni saka light ndoribadza chinhu dzimwe light rumba takangozvinzwa uchitaurisa pana kuti usikakateedza nekubvunza magona mukoma wangu ndinokudai ungabvunza kwamaita kunonzi kupfuudza chokwadi kumudzi wacho anosada kubvunza ndakabadza light kana ungati munangu nimane magesi ka ndinozodza light aiwa ndinozvibvuma ini choita ndibadze light mukoma wangu ini ndinoda mwenje because masi angu munozva ndiri dambudziko nawo kuti ndibadze light ndina mugadheni handiti zvakungofanana nemunhu anoti hanzi unoenda mumugoti unogezamo obva wapedza kugeza ko zviri kunzwani uyo hanzi akatotora siponitauro akagezera mugodhi mukoma anonzi manu wekuti 3 uyo ainzi akatopinda mugodhi akatobatwa aitogezera mumugodhi guru kupinda mugodhi mukoma wangu nyaya iyo pandakanoiramba handoma akatogezera atotora sipo nedombo mugodhi kuzesekwa ndii unopinda mugodhi andii
ngudinonyuza anditi saka kuti vaimunyepera here kandiramutaura nyepa bozi mgojo chivoka pamba pachivo ndakapaenda hapana mgojo saka vanonga vanangozvibisa dombo chete handii saka ndiri kutaura kuti chinoitika padombo rena mukomaoka mukanyatsodzikadzika nacho tine maspiritual hymns ane kurasirirwa kwechipo nesimba ringe riri but tingati kurasirwa nehama yakanti ndounonga vanozvitsvaga vadhakwa nedombo munhu anoda kuti zvinhu zvimubve paari ka aingozvishandisa vanhu vakapfusa ngozvishandisa kuti nechese chinokugaimo munichauya ndakungorasira nezvangu muzvenda imo manditi ko HIV haisanganuke naye here nekuti handiti tikuona mutumajabhuna jabhuno mune makangozara twasikana tune nhumba pasekulete zvirwere ra HIV yengumongo inobuda because kana iwewe simba rako iwe riri pamudhabu zvokuti hausi kukwanisa kuzvizora ka haunocho unokwanisa kumira musina cheche kuti uchipfunga kuti uchapfeka kondomu kana uchipfunga kuti uchazvidzivirira kana uchipfunga kuti uchabvunzwa nezvake kana kuti mumboti matambo inonzi safe sex ka hauchipfungwa iwe because mese mune muri murash hour muchida kudanana chete mukata sechi a consideration of safety first alright saka chinhu chatangoda chekupedzisira tati mutudza mashoko ekupedzisira muri kuda kuti mageto asapinde mudombo chii chinofanira kuti chiitwe kuti purezidendi vheni wakazvinzwa kana ivheni ani achazinzwa kuti tizive kuti problem yemageto ndataura inonzi yangu self unique approach yangu ndataura ngoma wangu yeya ndaiti nhei munyika medu isusu marizosi ari tinoaziva isusu chatinogadzira nechatisingagadziri tinochiziva chemical iri nepabhodha tinoiziva handiti alright go yabatene kugadziwa kubudirira kwemutoriro kunobuda apo nemasubstance anotengwa apo neapo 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 mwangu dei noburira munhu akatenga bhati acid here akatenga kuri zvigubhi munyongosiwa akadaro handizivi muraimi vanotoziva charo anoshandisa neparo anoshandira handi kuzviona kuzivi ungati munhu akasvipa kuunganidza maresources ese obika chinhu chaichiya of the substances anongwa imomo ngaaitwe illegal ngaaitwe illegal kutenga usa license ese masubstances anongwa imomo handi kuzviona ivi kana toilet cleaner yacho iyoyo ngaitwe kunzi itengwe ine license unje zvinoregistira sei ubva paitochi ndokudofolo apo zvisvika itambidza vakuru vemumaraini inomo kuti tine vari pafeto apa vatonogadzira sipo meta muchivaongororawo handiti nditonga tanogadzira chinhu ichi kuenda kwangu ndopfungwa yangu iyo yapedzana